Mwana kuchedza akatazonduza kuti mama dhedha kutogara nemukadzi kumba kwaugaro. Ndakugara nemukadzi kanzi kutobva akatakura mapofu pamusoro ndoda kuti andidzosere magumbezi anga ari kufuga izvo nemukadzi uyu ndiangwe pambedha pangu ini. Magumbezi, mashitsi, kapeti, mapoto, maplates ndoda kuti azvidzosere. Kana sinodzosera zvinhu zvangu nhasi ndibva pano kumba kwake naye kuri mukadzi wedu tinofuga tese magumbezi iya. Gupura iri sati anatsoritambira ndoda mombe dzangu mbiri apa. Kutambira gupura sikuramba gupura rake. Ndikuda mombe mbiri shamwari. Ndisema kwakadiita ndinewe usati wandikudzosera mukadzi. Mombe dzangu gupura iri tochitambira. Vabereki vangu chiriona. Uenda kukoto kuchemera koti tikandiona bhosi akamuteerera pamberi pevana vakushaya timiro wataona vanhu vakunetsana. Koti kupfekedzwa pamberi pevana. Kupfekedzwa kubata kubvarura kuti pamberi pevana kusanganisika kupfeka. Nyaya takatotinetsa nemurungu wangu nyaya yemukadzi ye. Kuti mukoma akamusapota nyaya yemukadzi ye akatoti mukadzi uyu ndiye mukadzi chaiye uyu hasi mukadzi. Ndozvakatipa kuti andiendere protection order. Aikuti hausi mukadzi yacho auno zvinenge zvino. Ameno pamwe akaona zvinenge zvakadarika inini. Haizire kuti ende munorambana iyi. Havana kuti ende munoti mware bedroom muspare. Vakati ende muti arunyararo. Pamba nemurume uyu 17 years chimushungurudza. Achiti kana oti mwana achovha vatame mwana. Berekai kamuntu. Kuti aiwa vana vakwana dzaiwa vanombokwana. Iwe unoya pfungwa zvinzi vana ndewako handamboura vana iwe. Newe wani murume ende uchauya kumba. Popa kwa musuni waichadye kumba kwangu iwe. Kana uchida news dziri up to date wangu Bahasha TV ndo the best entertainment reti kubva kumarutivi mana ese muZimbabwe Bahasha TV nyaya sezvadziri. Makati tizodzoka nezvinhu zvangu zvaakatora ne$200 yamakamutapa muunzeka vakapuresa akatora chii? Akatora magumbezi, mapuleti nemapoto. Asi ndamboshedza chinzi zvinhu zvazvinokwana. Hamino kumota kwazviri. Nemari yacho futa inokwana. Pane mari $180. Zviri kumota zviri kumota kwake. Chii? Pane gumbezi 1 neseti yemakapu neseti yemaplates nespoon 1. Andisitaura kuti zvisina kuona Ngaaite zvinotakura. Waina anyakabarika tokiwa nomunhu. Yei! Uyu. Ndobatsira nokutakura zvavo zviya. Tuone. Chop, papai. Pana anorwara. Ngombe dzibaiti zvinhu zviwe. Veimwe. Iwe kumidza vanhu. Right. Ichi ndocho mombo iye kaiti. Ichi muchiri kuchoka chinofoneka ichi. Apa tiri munhu anokosa pamukosa nokuseri. Ichi. Izvi wambotarisa here izvi? Kapeti iyo haisi. Saka ndoti andipe mari zvasara zvinditenge ndega. Nokuti zvakutenga zvachazvisiri. Kapeti asi inyowani zvayo? Inyowani asikadiki yangu yange hombe. Okay. Saka zvasara zvenangiti ndangondipa iri mari nditenge ndega but tisandisungotamudzana. Koizvi? Izvozvo imwe poto haisi yaakatenga. Pamapoto 2 akatenga imwe yacho haisi. Koichekisha. Aye, musaite noise. Musaite noise. Ampinde tendero kuti pakutana kuseri. Andisheti vangu. Ogaraya. Alright. Chimwe chifuti. Pano zvimwe zviri pasi here? Pane gumbezi. Simudza. Handisi kudii pagumbezi gumbezi? Pane magumbezi 2. Saka awinza 1. Right. Zvauri kutsikana nakutambira tu? Gumbezi 1. Mupe zvimwe? Spoon. Mapoto 1 pamapoto 1 2. Chero papa ndakafanana naye. Uita fast work. Makapu. Makapu ndio. Isame. Ichata asibukana nacho. Koma plate matina plate akwa? Matina plate. Mukule matina plate.
kupotewa tawo chaida asi nyuwani zvayo nyuwani zvayo saizitepi yachina right ati ndawana $80 waiona tora ili hapa pane pamwe futi ndoda kuti andipe mari kutenga zvimwe zvasara zvinoita mari zvasara ndazviveka 120 unonge uchizvitengera kupi ndotenga mubhindura nemutaundi ndo maunogara mubhindura unokwira bhazi here uchienda kunotenga ndokwira dhora kuenda nodzoka 50-50 mambo vanoti unobhadhara $90 wazvinzwa handikurambidze kupa majudgment yenyu but kutemo wamambo kuno zvinhu zvatinozotarisa unonge uchingoita just unogara kupi unogona kufamba netsoka kuenda mutaundi but zvisinei makazvarirana right pamwe futi ndepapi ndine judgment yekukoti iri kupi zvashota ka ndozvaiswa pa$90 chingorisa pa$90 kuzvisa kunetsa unayo judgment oyi kota wakitora asi hauri nai mama so ingatiwe mara inotiwo watenga zvinhu zvitoro yazvinambati zvashata ndinoona chokutsikira kandipinda mota yangu aisuzu yandikakuona poto ndonobikirwa nadzo sidenzi yanzi kutoka kwamama anditore kusaiti kaini zvinotongori deta muripo wainzwawo kuti haina kutika ukoti ndiani mumwe munhu angakunzwisisa Majestic Courts, Customer Law Court, PO Box 1136 Bendura. DSA Madam, re-notice of default judgment or order versus case number 163. Application for an interdict. Hello? B and is hereby granted as follows. The respondent is interdicted from selling house number phase 3 Chuarito and rural stand at Jena village. There shall be no order as to cost 26/09/2023. Social Service Commission Bindula Civil Court. Right. Aripa mkomao. Uyamurume biyangu. Yevesiti. Vanzi wao zvutaura. Nati chirungu wachinzi. Kana kuti tochitaura neshona. Mvudzi wangu wokutanga makaenda kukoti. Ukaenda kukoti. Ukapuwa nguva yekutsanangura. Ukatsanangura. Zvikanzi kudii kukoti. Vakazokutii kudii. Vakati muzi mutora judgment. Iwo usati waenda kuitora. Apa ndakaenda ngasita muti. Ndozofona. Saka una kuzofona. Asi judgment yacho iriko zvayo. Inofana mwainzwa judgment yao yabva kukoti chirungu chikutinza michimbomira ndinoda kutanga tati wangoinzwa here kuti judgment iyi ndeyekunyora iri muroti right judgment iyi iri kutaura zvinhu zvese kuti iwewe uyu paakaita application yake achiti stop interdict achitika pano zvinhu zvese zvaida kuitika kubvira
Kumba iri kuchiwaridzo anditi nokuimba kuneimba iri kuvillage kwajeni ndochirungu chandiri kunzwa. Zvinhu zvese izvozvo hauna simba nazvo, ndozvokutaurwa netsamba. Zvese zvaunoda kuita zvamiswa Kristu. Saka ina handisati ndagutsikana pamwe akaimhoka paroti. Zvinzwa iwe enda utora yako chachinoa. Come back mambodhiri mumwe chete. Iwe wagutsikana akuti wewe zvazvinoita ndechida kuti vana vangu vese muite chi mufare. Zvikafanira kuti ndatini kana ndapinda motikari mangu bhutsu dzangu dzinotsvina ndakenda ndichitsika ichi nomapota kunze kochita mhene chomombo yakabatiwa chofonichi. Saka ndiri kuti ndechida kufara nemi zvakanaka, handiri kuti mugumbuke. Saka ndiri kuti wazvinzwa une chimwe chokutaura pano murume hana chapikisa ati stand iri kwajenu zvakataurwa naMajor Street Civil Court azvigamuchira, zvakataurwa nezvenyaya yomba yechiwaridzo azvigamuchira. Tonga zvako nomhuri yako, asi tine mubvunzo wani wachazokubvunza. Right, uri kuti kudii zvauda kumubvunza? Anopedza kuburisa mapepa emba. Iwe hanza unopedza kundipa mapepa yomba ukandipa mapepa asiri maoriginal. Ndakabvunza ndakati mota Tanga tapedza zvemba. Saka zvimapepa emba mapepa haana kupera. Ari kupi? Plani yemba ndotsvaga papendi yakatakura fayiro achirisangana nezvese. Saka pano panobvutsvaga. Pazvada kudzidzisa. Iwe uya ana vana vangani? Pane zvimwe zvaunofanira kutoti mukurarama. Nditaimboti ndoshungurudzwa nomukadzi achiti mukadzi ari kuita zvaanoda kana pabonde iri zhowezho hapana chakanaka. Nhasi amusiya akamupa vana 5 akapiwa 9. Ndaifungidzira kuti achada kudzoka kukoti. Ndakakupa ikwe kuenda kukoti but achada kudzoka kukoti. Pandakaberekwa namai vangu nababa vangu maoko anga asina kudai, ndakaberekwa ndakadai. Ndakugona kuziva paupenyu ndakabva ndatanga kudai kutanga kushanda. Pandakatanga kushanda motikari handiramboita ndamama, motikari ndagara ndakatodziita kudhara nezvinhu zvangu ndisiri mama. Zvoumambo zvatowedzerawo zvimwe zvatowedzerawo zvatova nezvimwewo, asi maoko akashanda. Maoko akashanda ndiwo ari kupera here? Ndikubvunza iwe ndotaura newe nodorwa Mwari handisi kana kukuchidzira nokuda ndichitaura ndakasununguka. Zvinhu zvaari kutaura nezvonyaya yomba ndiwo vana vari kugara pamba, vana ndo vako forever. Ende zvaukataura munomu ndikazvozviti pamba ndipo vana vangu handi zvakutaura. Mupe zvinhu zvepamba, plani yemumba agari nazvo. Uzvinzwa? Handisi kumanikidza asi ndikuti sekutaura kwawaita uchinditi mangono zvokukota handienda kutora judgment wanzwaka mupe kwete kuti kana uchiona zvinetsa kumupa usamupe iye wachidzoka. Ndokuudza mazuva yandiwanika plus ikandikutaura Friday Saturday ndinokrosa chivara wazvinzwa. Ndakutaura mazuva iwayo kana kuti undifonera kuti manheru ndinazvo mambo uya undipa tomupa chete. Vana vedu vachengeteke, vana vako vana vangu. Munochokutaura unochokutaura kushaika simba kwezvinhu ndakuti ndakushayika simba nevana vese. No, ndichasvika ikoko asati ndasvika. Ndatoshayika simba pazvinhu. Asati ndasvika ikoko. Asati ndasvika ikoko. Pavana ndatoshayika simba. Teerera uzwe. Pano zvandabvunza. Hauna kunzwa here kuti ndichamubvunza bvunza? Ndati hauna kuzvinzwa here? Kusaka uri kuenda kupwe. Ndati wanzwa zvandataura. Nditaka tapedza izvi. Wanzwa zvandataura. Ndikutaura zvakanaka sina dambudziko. Handakana dambudziko newe. Right, iwe murudzi wana ndoyani? Ndiye. Akakuramba ndiani? Ndiye akandiramba. Mugirepe umudze kuti haurambidzwe kuuya kuona vana cheri pawana. Haurambidzwe kuuya Kumba. Mwana after kana 7 years. Saka vana ndivana. Muudze kuti date unaudzwa muudze kuti date hamurambidzwe kuuya kuuya munda. Kana mukada munda waitokupai. Hamurambidzwe. Kana zaifa kugara naye.
murambidzei haana simba pauri wewe kana kumba kwako ndogonongouya no rega ndikutaurire panoda muzodikidikira unononoka mubata nokuona wanza nyarara iwe wanza zvandataura wanza zvandataura tapindura here mubvunzo wovana ndati tapindura here mubvunzo wovana tapindura zviri simple rega ndikutaurire regai dzive shiri mazaya ana moto vakadzi vanoenda kunguva dzavo vakadzi vanoda varume kana vabva kunguva dzavo murume anoda mukadzi nenguva yake bonde harina time asi kana tiri panapa tinonamatira kuna Mwari kuti misha yevanobika ifane kuparara tofanira kutinge tichiteinyengetera kuti imire zvakanaka wanza zvandokutaura asi da kutaura zvakawanda nemi uchino chokutaura here protection order wakaita rinji sei yakatoka chana aingobuda kutorwa ende kota aingopawa judgment safe judgment ndosati kubvunza taura vanogona kuverenga vamwe vanyatsoinzwa ndainzwa zvaitaura itotaura kuti 5 years mind nenhau yeita ndionesiwa zvakaoma kuti munhu kuti mawaneta zviri zvakaoma tindakundika zvinhu zvakaoma ipapa sokutoya kuno tabva kuna chiita ndakurara baba kuti sisina kuita naiti ndotodzoka kuna chiita basi nyaya yefreedom handina ndosaka pakaya chete saka todii mane mwana pamusori mama akashaiswa neridho nechiureka ndochakamushayisa kachikamuburitsa mumba chikamupa kuti anotora protection order akatotora chigara tese akatoti mukadzi yakutondibhowa saka inini kuti ndirore mukadzi zvina nditori protection order ndanenge asisina simba nini ndosaka akatora iyi nokuti akatotora tiri tese majesty akatonguti da runyararo mumba imomo ndiye runyararo iyi yekuti tisarova ndisarwisani zvataita chete haizire kuti ende munorambana iyi havana kuti ende munoti mwari bedroom mwemuspeya vakati endei muita runyararo pamba nemurume uyu sekugara kwataita noti ndini vana vangu kushandisika inada kupwera kaini vana vangu iyi vana vangu mwakasiyana 7 years mumwe ne 6 years saka pese pakumushungurudza pese vaizoti kana 6 years akwana kuti amai mwana chibereka imwe mwana 6 ndichimushungurudza vana vari 5 yes eka muchiwirirana saka pakumushungurudza aigarireni munhu akumushungurudza 17 years chimushungurudza achiti kana oti mwana achovha vati amai mwana chiberekai kamuntu kuti aiwa vana vakwana dzaiva vanambokwana achishungurudzwa chete ari mumba imomo it's off it's off mova mupajekisa nechivanga zvapera sa zvina kupera teera uzvizvo doctor zvapera wanzwa zvaataura wanzwa zvaataura zvakapera asi ati wapweri pandataura nyaya yevana wanzwa zvaataura dzokerera kuti ukamubata umudze pavana vake iwe unoya pfumbwa zvinzi vana ndewako handamboura vana iwe newe wani murume ende uchauya kumba kopa kwaya musuni waichadye kumba kwangu iwe kumba kumasofa ani mwiri wakatikaga uchamuda hauna kuya kumba so ndakapera waidei pamba kana ukandiramba iwe saka kumba rekwako unopota kuya kumba right right ndakupa nyaya ndakutaura nyaya yemari ndakuti unozobhadhara mari 90 right onaka achangobva mukutsva 90 utasisa kuti ungabhadhara zvarini
taura neni zvakanaka zvako zvakasununguka kutaridza kuti unongawane mari handisi kuramba right saka unopedza apo uchapedza nini muna November nditi December ubva wapedzesa kuna mambo akurambidza wazvinzwa ndataura zvakadzama. Thank you. Tete munochoda kutaura izvi ndikuindwa nazvo zvinenge ndataura taura kwasara mota ngoya sara kuti ndakatobvunza timbonyararai kuti mota iyi anga akatongotenga chiti ndiyangu yamama saka paakawana adzimai ada kuabhirivhisa kuti ndine mota ndokuchitakura mota zvokuti vanhu vese vaingoziva kuti mota ndeyamaitu zvoti anga ito nemasitikavha yakanyora maitu akatokwachura ndorasa kuti adzimai vaone kuti mota ndeyababa saka ndikukumbirawo kuti vana vangu inini vakaigara vajaira kufambawo nemotawo namama para kuti ndine matwins vana 5 ndokwira nawo sei kana bhazi racho iwo kavoshandawo zvavo zvinyowani sekushanda kwatakaita ini ndakasvika murume wangu ane gumbeze 1 tikashanda saka uyu dudzai 5 ndoda kuti amboshandawo sekushanda kwandakaitawo inini vaitawo yawo mota vaite yawo imba. Right. Muri tuigo budai pazi. Mimi chete. Chinopa tusena tete. Vachiri kunzwa unombosunya sunya. Shama. Kona ndichiti ndikataura so ndichiseka kuseka kunzwa nyasha uzvinzi mutemo zvauri zvimwe ndikataura kuti ndinoita masuicide zvimwe zvacho tikataura munhu anomwa mushonga saka ndinoti ndikataura pamwe pacho ndotaura chitarisa kuti ari kudenga anoti kudi vanhu vangararamisei vana vakabereka nina wa 5 samba ikoti iyo iri kutaura zvakadzama ichiti zvese zvamuoko memukadzi nezvimwe yake ndozvinhu zvairi kutaura 2 nhasi mukadzi akutaura motikari ndemufamba nayo mufamba wenina wavo leso zvinzwisisa todzikadzika kuti tikaenda kumutemo tinogadzira alright kuzi ndiri kupaona kuti nezuro maenda kukoti ndidakakupai mukana kuti endai kukoti maenda kukoti mavo akupapa manje munyaya ari kutaura nenyaya yevana kuabhisa vana tikataura kuti tikadzika tongoti isusu kuno inonzi inotongwa ichinzi ikaenda pano patinotonga patinoamba tozotino kana zvikanetsaenda kumasofa high court onzoka kana kutoenda kucivil court but kana tautaura nyaya kucivil court isusu madzimambo tinozopindura uko kucivil court kuti takati zvakati anditika but tiri kuona manje kuti bhuru rikaita mudanga tikatsvaka bhadhizo tinotena saka patava papo kuda kutena but tiri kunzwa tsitsi onzaire kuendera kuti paakuda kutena saka imboenda yenyu panze naatete mumbozorora endai mese kuti panze